Askwera say, Mure Zimbabwe, welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kanakati kutanka kuya panini channel. Please don't forget to subscribe. Kana chungwa garo ka subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe, tabigrenya budi kwa Newsworks. Newsworks, ya buda, istaura iyo, ichiti. The Zimbabwean Vice President wa Constantino Chiwenga pamwechete ne the military wakabloka the president Emerson Mnangagwa kuti vawanikwe vachicontesta my elections for the third time muri Zimbabwe chinzi they are the ones vakaforsa President Emerson Mnangagwa kuti vabude vachitaura ivo vachiti he will not seek to manipulate the constitution kuti varambe vari mupower. Ndafunga pane interview yakaitwa President Emerson Mnangagwa vachitaura ivo vachita havana maplans ekuti vadzokere muoffice for the third time muri Zimbabwe. Zvikunzwa Mnangagwa vakasideline the army during elections akaitwa last year since vakashandisa the State Security Service, the Central Intelligence Organization iyo yairana FAZ muri Zimbabwe, a group and the Forever Association Zimbabwe since ndo yakashandiswa na President Emerson Mnangagwa kuwina my elections last year since vaitya internal sabotage muri Zimbabwe since asi military commanders akabuda achiri behind the scenes. They were after FAZ na Mnangagwa vachimwa monitor movements avo so that they stop them kuti va contest for the next election muri Zimbabwe. So zvikunzi zvinomira mushe the project yaida kupushwa na-CIO kuti vaMnangagwa vadzokere president for the third time anje katrekwa nemasoja pamwechete navaChiwenga vakawanikwa vachizvistopa muri Zimbabwe. Tisingazive kuti chokwadi here kana kuti yaburitswa neNewsworks iyi muri Zimbabwe. Ndafunga mazuva apfuura vaChiwenga vaka-appointa key members military vachisimbisa his faction muri Zimbabwe kusanganisira his closest ally Lieutenant General Aslim Sanyatwe ava vakaisa the Zimbabwe National Army Commander muri Zimbabwe vasanyatwe vakanga vakaremovwa from this post na vaMnangagwa mugwara wa 2019 vakavaposta kuTanzania vachivaita ambassador to Zimbabwe mushure mekunge paitwa military coup muri Zimbabwe. vaChiwenga vakaradza clear intentions avo vakareappointa his closest ally. Ndafunga pawedding yavo na vaminyota avo paloi last year vaChiwenga vanga vari surrounded nematop army officials muri Zimbabwe since he is ready to make sure kuti aisa vanhu vake muri Zimbabwe top posts military so that anoconsolidate power muri Zimbabwe. Tisingaziya kuti munoona sei nyaya iyi. Ndofunga mwedzi yapfuura zvikunzi vaMnangagwa vakatry kushandisa mazanu-PF youths kuti vapushe for a third term. Ndofunga pane slogan yanga yakutenderera ichinzi 2030 vaMnangagwa vanenge vachipo muri Zimbabwe since that the same approach vakashandisa mugore 2018 kuti vawanikwe vachisika re-election ya 2023 muri Zimbabwe. So campaign yavo yanga iri so open asi vakazobuda zvavo vachitaura ivo vachiti he will not contest for the third time muri Zimbabwe. Tisingaziye kuti munoona sei nyaya iyi. Tofunga pane interview yavakaitwa recently ne Brick by Brick magazine vakabuda vachidinaya third term ambitions. Vakabuda President Emerson Mnangagwa that well, I'm very happy that Zimbabweans are very imaginative. They can imagine about anything, which shows there is democracy in the country, you see. But we in ZANU-PF are very democratic.
and we obey the Constitution. There is not an iota of evidence where ZANU-PF or I, as president, has ever expressed the violation of our Constitution, but we allow people to dream properly or widely. They will still wake up and find things are working and the Constitution hasn't changed. Muri Zimbabwe ndozvakabwera kutaurwa naPresident Emmerson Mnangagwa. Ndofunga Constitution inotaura pamusoro pe-extension ma-presidential limits chinzi kuti vakwanise kuextenderwa, kuti president akwanise kuextenderwa term limit yake, panofanira kuamendwa section 91 of the Constitution. You disqualify a person for election as president or vice president can akamboholda this office for 2 terms. Inotaura yachita abvumirwe kuzodzokera pa position iyoyo. So zviri kunzi this section ye-Constitution ikachinjwa, panokwanisa kuextendwa term limit the current president, but inenge isingashande kuna the current president. The next president ndiye achazobenefita kurunzi pachinjwa Constitution iyoyo hanzasi pari zvino. The president President Mnangagwa havakwanisi kuwanikwa vachipinda for a 3rd term office muri Zimbabwe. Tingaziye kuti munoiona sei nyaya iyi. Rumors akutenderera nekuti Vice President Chiwenga is the one achatora this post automatically, hanzi ndiye the one achakwanisa, ndiye the one achaiswa neZANU-PF pa-election rokutera. Tingaziye kuti munoiona sei nyaya iyi muri Zimbabwe. Tiudziwe zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi yabudidzwa neNewsWalks muri Zimbabwe. We must be constitutional democracies like ours. Yeah. Still on that issue to do with presidential term limits, Your Excellency, there have been reports, people writing stories and so on, saying you are trying to seek for a 3rd term. Is that even crossing your mind? Well, I'm very happy that Zimbabweans are very imaginative. They can imagine about anything, which shows there's democracy in the country. You see? Yeah. But we in the ZANU-PF are very democratic and we obey the Constitution. There is not an iota of evidence where ZANU-PF or I as president has ever expressed the violation of our Constitution. But to allow people to dream properly or widely, they will still wake up and find things are working and the Constitution unchanged.